Mom and I are just going to be singing Moya wa Tenzi because I was reminded of it from today's reading from Isaiah 61, which is the Spirit of the Lord is upon me, and you know the rest of the manifesto, but we're going to sing it for you in Shona. Hello. Okay, bear with us. We're just chilling at home, but we hope this will come out nicely and then we can upload this later. Okay, wish us luck. Okay, drums please. Mweya wa Tenzi mwari unani. My ngoma just died. Hold on. Need to get my charger. No more power. Yeah, it's here. Mama, my charger doesn't want to see me prosper. Did it pause? What does it say? I've spent 2 hours on Instagram today. Okay. Wait. You've spent 2 hours on Instagram today. You can edit this reminder. Okay, are we still live? Hold on, guys. Ngoma zadzima. I'm just getting it up and running again. It's gonna take a minute. Ndipango yekufema ndogurikana watanga. All right. Sound ready? 1, 2, 3. Mweya wa Tenzi mwari unani. Mweya wa mwari Tenzi unani. Nokuti ndiye akandizora, akandituma kuti ndisvitse shoko rakanaka kuvarombo, nokufaranudza vakadzvinyirirwa. Akandituma kuzonyaradza vane moyo inosuwa, nokuparidzira vabatwa rusununguko. Ndichafarira Tenzi mwari wangu, ndichapurudzira mwari wangu, nokuti akandipfekedza hanzu dzoruponeso, akandifukidza nenguo yoururami. Ndakatumwa kuti ndiudze vanhu gore raMwari rachazotinzwira tsitsi, nezuva rake rokutsiva. Ndichafarira Tenzi mwari wangu, ndichapurudzira mwari wangu, nokuti akandipfekedza hanzu dzoruponeso, akandifukidza nenguo yoururami.
Kavisca no farasi Muchanzi Vashumiri vatenzi Vanhu vachakuti Vashandiri vamwari vedu. Among my Detembo chances, yeah, it's been a while. It's been a while, but at least we managed to get through to roughly Detembo number 3. So we're gonna go. Anything else you gotta say? See you in the next upload. Please share these videos, share with your loved ones, your family, your friends. Support the Homemade Hymns playlist. Support Lady Mukmahachi's YouTube channel. See you guys. Bye. Bye.